Mama ndaine zvinhu zvenyu. Watodzoka? Ndadzoka nazvo. Ko risiti iri kuti? Risiti yarasika mama. Uri kuti? Yatorasika. Kurasika ne? Anditi mama ndachingoti risiti ringaite basa rei. Ko change? Change mama, mari yenyama ndipa yangu kwanirana nezvinhu zvandatenga. Hakuna zvakadaro. Hakuna zvakadaro. Unotaura kuti una change una risiti. Zvoreva kuti chi? Una menzo wa Satani iwewe. Handiri kuzvinzwa. Iwewe kaiwa usi mwana wangu wandoguma ndarova iwe. Wazvinzwa ka? Change. Mama change auyo zvapererana ipapa pa change hapana. Iwe ina handidi kubirwa newe mazuva ese. Wazvinzwa ka? Handidi kubirwa newe mazuva ese. Hauna kuuya pano kuzondibira iwe neumbavha wako. Shuwa una change. Hauna receipt. Ini ndofembera manje kuti zvaita mari. Chale! Chale! Kurumidza! Imbavha yako. Ndati mbavha iyi. Mbavha kudi. Zimbavha remukadzi. Murikupopota chamurikupopota chi? Imbavha iyi. Mbavha chaiyo. Wakandigira mbavha panapa. Ndinomutuma adzoke nechange. Ndinomutuma adzoke nerisiti. Anoti hapana change, hapana risiti. Mabiri. Kake chitatu ndichimutuma asingadzoke nerisiti uyu. Kuzvanyaita sei kwame? Wona ndakutuma inini. Iri rakwe. Change hapana. Amai mabiri wapapi? Maisaka mamuchitaisaka change yemari. Ndampa $4 ndaiya $350. 350 pakuti pano kwana majarini jemu nemadzingisa yamai. Zvino ndiri kukutaurira. Iwe wachitobuda muno nezvinhu zvako zvinozvipa amai vako. Haendi namai vake. Kana kusitoro kwatenga ikoko. Amai. Enda unozvipa amai vako. Zvinosvika svike mukudaro. Ngazvipa amai vako. Kana wazvipa amai vako vadzose mari yangu. Handiri kuzvinzwa. Nomopa zvagaro. Kana pasina risiti kana atazvinzwa kuti. Kana usina risiti, kana usina change, get out. Iwewe kana watumwa, uya nechange yavo, kana risiti rwavo uvapi? Imbavha, anouya nerisiti seiri mbavha. Aiwa mai, hapana kuti imbavha. Imbavha, ukandigira mbavha panapo, get out. Buda. Enda unopa mai vako. Zvino mai ndo zvamungadzikire munhu izvozvi. Saka iwe uri kurutirwani? Uri kurutirwani? Chikurumidza kuteera mukadzi wako.